chatakaisa chachiya takufamba zvedu ndopandakazovabvunza paya ndati asimoroodza mwana kangari ndichivabvunza paya saka ivo vanguti saka zirodhis hombe so saka magirosa anenge ari sezvakaita kugumba uko isitaatirise panapa vachiuya paya paya vachida kuti vadarike so ndopandakangowati kwinji pandavati kwinji andimaona makavabata so anango plus ndandakasimba steri ndangowabata kudai chibva ndangowacheka banga mamadura kumwe ndandinaro itsvimbo kadziya dzatei takaisa mabakato aya okay ndaishandisa iro chibva ndavavuraya ipapo album yangu yevana vangu yakabva yadonha ipapo neyanda ndakabata tsvimbo yangu ndakanongedza kudai zvakadonha ipapo ndichibva ndadzokera chibva ndanotora tsamba yaya futi magirosa kuya saizvozvo futi tichibva ndabva paya paya tichibva ndaenda kumapfungautsi ndokwandakaenda tichisvika kamwana kangu kadiki kakaripo kachibva katanga kuchema saka ndandakavata pamubhedha ndakaita kuchinjika kudai kachibva katanga kuchema mukadzi uya achibva apinda achibva ati imi kasi mauraya munhu ndikati iwe inda uchiti kasi ndauraya munhu ndakambouraya munhu here uka aiwa uka plazi murikuona zvakaita mateki enyaya akatsvuka ropa kuti pirire netrauzi ini ndakabva ndadai so ndichibva ndaonawo zvechokwadi mateki angu aya akazara ropa ndikati aiwe kunoti ndauraya munhu ndakambouraya munhu here zuva tinokupai nyaya dzakasiyana-siyana, nyaya dzekumatare dzemhosva kunona changamire uko tichikupai nyaya dzekumatare ana sekuru nana mbuya, asi nyaya zhinji dzatinokupai dzinobata, dzinorwadza, dzinoshungurudza inhau dzinenge dzichiitika mumakommunities munharaunda matigere. Ndofunga vazhinji vanotiziva vanoziva kuti aiwa nyaya dzacho tinoita dzekufambira tichisvika panzvimbo chinzwisisa hama neshamwari dzitsanangura nyaya iyi, asi nhau dzatiri kufamba nadzo mazuvano inyaya dzekumajeri, inyaya dzemakomrades evarwi vehondo. Nhasi unodati aiwa regai ndifambire baba vangu, baba love more majarata. Ndofunga vazhinji makavaona vachibuda pamasocial media platforms dzakasiyana-siyana, vazhinji makavaverenga, asi vazhinji maivaziva muchigara navo pavakanga vachirarama vari mukati meusungwa. Ndati aiwa regai ndiende sezvo tichifambira hama dzedu dzinenge dziri mukati meusungwa tizodzifambira zvakare dzichinge dzabuda mukati imomo, kuti tinonzwisisa kuti marehabilitation activities vakadzidziswa panguva iyoyo vari kumaimplementa here vave kunze. Saka ndati aiwa regai ndishanyire baba majarata vakapiwa tongoti nguva yacho vakanga vari padeath sentence vakazochinjwa vakapiwa life in prison, asi nekutenda Zimbabwe Prisons and Correctional Service vamwe chete naMwari vakuwanika vari pano panzvimbo vari kunze. Saka regai ndinzwisise upenyu hwavo hwavakararama kuti vazosvika mukati meusungwa vazobuda vakurarama sei kubva pakondeko. Baba majarata makani tinotenda musepeji aiwa ini ndiri nani kokadii kunoku kwakanaka zvako kumafura mhepo mugara kupiko ndiri kunoku kumarimba. Okay aiwa tinotenda Mwari baba. Kumushande kupi ndoba gokwe baba pamkoka palukukwe. Okay ndonanzoziva una nani mbudzi yawo une mbudzi yawo sitobva tadai nengai tobva taenda pamanoti chikoro makadzidza kugokweko palukukwe ndopa makadzidza ndobva ndingangoti ndo chikoro chachiri padhuze nesu handina kukwanisa zvangu kuenda kuchikoro nemararamiro ataita takakura nanasekuru. Okay ndopa ndaida kutopinda kuti makaberekwa muri vangani? Takaberekwa 35. Okay vasikana vangani vakomana? Vasikana 2. Vakomana 3. Imamuri wechingani pa? Ndandiri wechi2. Okay
Hanje pana we mama udotsana ngore kuti takakura chimutwana naseko. Vabereki zvakafamba sei? Right, baba vangu ine vaishanda kukwekwe kwaBiti. Okay. Vaishanda kukwekwe kwaBiti vakazosiyana namai. Kusiyana kwavakaita namai ndokuti vana sekuru vakati Mukwasha unoona kuti mhuri yako yakura. Tiri kudawo zvedu. Baba vangu vachibva vati aiwa zvina kushata wana baba zviri pamutemo. Chirigedzai ndidzokere kubasa kwangu kwaBiti. Ndinotsvaga mari ndozodzoka. Ndoita zvandenge ndichiita. Baba ipapo vakabva vaenda havana kuzodzoka. Asi vaenda baba vakanogara makore vakazodzoka isikatokura. Mama ni makore mangani? Ipapo ndandatove nemukadzi nemwana. Okay. Kasi vakatisiya tiri vadiki so. Andino vachibva vaenda. Baba vangu vachibva vadzoka. Kufamba kwenguva mai vangu vachibva vazoshayika. Vakashayika ndiripo panze zvangu ndisati nasungwa. Basi mama toni mukadzi? Ndatotove nevana. Okay. Ndatokura vakashayika 96 navana. Ndopa vakashayika. Mai vangu vashayika, baba vangu vachibva vazotevera. Baba vangu vakazoshayika zvavo ndakujere. Ndototongwa kurera. Okay. Ndopa vakazoshayika baba vangu. Ndisati ndasvika kuKondemu. Mairarama sei muri pamusha nemudzimai wenyu? Ya, nemudzimai wangu tairarama zvakanaka. Tairarama zvakanaka zvakanyanya. Mukadzi wangu tatisina problem. Okay. Nekuda kwokuti ininiwo ndande basa randaiita. Ndande basa randandichiita. Inini ndandiritsika mutanda. Ndonanga basa rangu. Okay. Zvakatanga sei zvotsika mutanda izvi? Right, kumusha wokwedu kudzinza rekwedu ine ndinda inzi ndine zita. Munoreveka kuti ndima idzi nezita? Right, ndirikureva kuti mudzimu wemumusha wainzi uri pandiri. Okay. Wedzinza rese? Wedzinza rese. Hande ipapo pamakanzi ndimune zita. Ndimune mudzimu wedzinza rese. Zvakagadzirwa rezvinhu zvozoti zvinofanira kuti zvigadzirwe kuti munhu azonyatsozi officially watsika mutanda. Right, ndakatwasisiwa. Pane kutwasisa kwavanoitawo kuti kana munhu ane mudzimu unotwasisiwa. Watwasisiwa waita n'anga. Ndichibva ndaitwa saizvozvo ndakatwasiwa nomwana wechikonde. Ndatwasiwa zvakanaka. Ndazogara ndichitoita basa rangu. Pachibva pazouya tsika mutanda chaiye. Ainzi Chikanga. Achibva auya achitsika mutanda aibva kuChipinge. Achibva auya achibva ati vaprofita uyai paanenge achitsikisa mutanda paya vachibva vauya. Achibva vati nen'anga dzirikuda kubatsirana nesu uyai. Tichibva tauya paya. Tichingofunga kuti tiri kubatsirana mulaini paanenge achitsikisa mutanda paya. Atsikisa aita zvaari kuita paya. Tiripo tiringoita semagadhibhodhi ake tichingoita basa rataiita sevamwe vanhu vanorapa paya. Kuma time patengwa makreti edoro vanhu vari kumwa paya vachifara apedza basa. Achibva azoti right, inzwai pan'anga dzese dziri panapa nevaprofita vari kuda kuita sezvandiri kuita izvi. Uyai kuno. Isusu one kuona kuti basa riri kuitwa nemurume uyu. Murume uyu angotanga kuita basa izvezvi. Asi apa padzozara mombe dzazara apa, mbudzi dzazara apa. Aiwa, iri basa rakanaka iri. Redu iri kai. Toita apo nepapo. Apo nepapo, iri rakanaka iri. Tichibva taenda paya. Achibva tasarudzoka ya ava ndovada nevava ndovada. Maisarudzwa sei? Zvaitika ndezvekuti mudzimu wake waiti ukasvika paya. Oona kuti iwewe pane zvimwe zvaanga asingagoni zvandaigona inini. Handimona. Saka ndo vanhu vaitora ivava. Handimona. Achibva ati ava nevava ngavauye. Tichibva taenda paya. Taenda paya tichibva tasvika achibva ati right, inzwai nyaya iri panapa. Achibva ati inzwai nyaya iri panapa. Ndeyekuti yandiri kuda. Ndikuda kutwasisai kuti muite sezvandinoita. Kasi teererai pane matende ari apa. Iri dende iri ranga rine ropa. Kuya rimwe ranga rine mafuta. Kuya chimwe chibhotoro. Tikati dende iri rine chii? Ukaenda tsika mutanda izvozvo handidi kuti mubvunze. Asi kana muchida kuita basa neni dende iri. Kana pamunenge maenda matsikisa mutanda pekutanga
munodira ropa imomo mudende iroro. Tichibva taita saizvozvo achibva ati right kana maakutsikisa mutanda pekutanga pamunowana zvamunowana zvinouya kuno. Pechi 2 pamunowana zvamunowana zvinouya kuno. Pechi 3 zvamunowana zvinouya kuno. Tichibva taita saizvo tichibva tapasa tichibva tabikwa nemushonga. Kubikwa kunenge kuchiitwa ndokuti unenge uchitemerwa mushonga yekuti kana ukasvika pari dangerous paya haukwari. Ndokubikwa kunenge kuchiitwa ikoko. But rovera mamvura mari mwene. Hatina izvozvo. Asi taingoshanda zvichingove imwe imomo chitsika mutanda changa chichingoitwa ipapo. Mabikwa nemushonga handi pazuva rekutanga ramakatanga kushanda. Takabva tarova takaita mombe dzakawanda. Takaita mombe dzakawandisa zvisingaiti. Ndakarova kungayo tikarova mombe dzakawanda ndoka takarowa kuma 16 17 ikoko. Tichibva tazobva tichibva taenda kumwe kuSt Teresa tichibva tarova futi ikoko ndokwa takarowa mombe dzakawandisa kuma 20 chakuti ikoko kune mbudzi. Tichibva tarova kumwe takaita mombe zvese mombe idzodzo dzaenda kwaari dzikamutanda. Tichibva tazoenda kumwe kwatakaenda saka apa tatakuda kukavha mazuva manje kuti tikurumidze kupedza zvake uyu. Tichibva taenda kumwe tichibva tanotsikisa uko ndokwa takawana 10 kana 11 nembudzi. Tichibva taenda kumwe kwatakanotsikisa tichibva tapedza kwatsikamutanda. Takanopedzisira kumwe kulaini roere kwazotile ndokwa takapedzisira ikoko. But muchitanga ndikumbodzera mashure muchitanga imimi hazvina kurovesa nehana ende veukama vakazvigamuchira sei kuti maakubva pane un'anga wenyu hwemudzinza maakunobikwa nemumwe mushonga yetsikamutanda. Right, zvaiitika ndezvekuti nyaya iyi yaiitika ndeyekuti kumadzinzawo kune vaizvidawo vaidawo futi mudzimu iyoyo. Saka nyaya yaiitika munoziva kuchivanhu zvinoitika kuchivanhu. Saka muchiona vamwe vanhu usabhuku kugara waita sekuti hakuna basa kasi husina basa kudaro kasi vanhu vaitourayana vachida usabhuku ihwohwo. Saka nyaya inoitika ndeyekuti kuchivanhu manje vanhu vanotourayirana nyaya iyoyo kuti munhu ane mudzimu. Vamwe vakuda kutokupinga vamwe vakuda kutokuuraya. Saka ndo zvaiitika ipapo. Saka inini ndanda kuita zvinhu zvangu ndakunzvenga vamwe vaya vandoziva kuti vaida kuti dei zvakauya kwavari. Saka ndainzvenga nguva iyoyo ndichizvichengetedza kuti ndisakuvari ndichichengetedza futi kuti izvi zvinhu izvi zvakanaka zvine ufumi. Asi ndakazoti kufamba kwenguva handingati ndamhanya mberi ipapo ndaiona zvakanaka ndaiona zviri right. Saka nemukadzi wangu taigara zvakanaka taigara zvakanaka zvisingaiti. Yes, taigara zvakanaka zvisingaiti. Ndingangoti nguva iyo yandiri kutaura yanga isiri kuti mudzimai. Ndingangoti ndaiti madzimai. Ndandisina mukadzi wani nguva iyoyo. Koma makazomaona kumadzimai ndabonza kuti ndandi mudzimai wangu andakaita naye vana. Mamwe madzimai makazomaona sei? Zvaiitika ndezvekuti isusu zvaiitika pabasa redu manje. Ndezvekuti waiti ukasvika panzvimbo pamwe unongoita zvekuti handisi kuda izvozvo. Ivo vanenge vachitoziva kutoti pane mari. Saka ndo zvaiitika ipapo. Kana muchiri kurangarira makaita madzimai mangani? Ndakaita 3 chete. Pabasa iroro? Pabasa retsikamutanda ndakaita 3. Ngaseve vanhu here manje madzimai? Ai ndandisingatorere vanhu. Handeipa kuti vanhu vanoti matsikamutanda anobira vanhu vachishandisa mushonga. Chokwadi chinoitika paipa ndechekuti vanhu vanotaura izvozvo. Asi nyaya inoitika ndeyekuti vanatsikamutanda havabiri vanhu. Right. Ina handiziva hangu vanatsikamutanda variko mazuva ano kuti vakaita sei. Isusu nguva yatakatanga chitsikamutanda taipisa zvekuti mapisiro ataiita taiti taigona kuti tikatora shanga yechibagwe so tobva tati idzvarei apa mobva maidzvara modira mvura muchidira mvura yetofuruka. Saka nguva iyoyo yataiita nevaiko zvino handizivi
ndava isusu taiti kana tikatsikisa mutanda tichitsikisa mutanda tinoti inda unotora zvinhu zvako kana takubata kuti unoroya kana kuti une problem toti chiinda unotora zvinhu zvako unotora zvinhu zvako uya nazvo saka vaiko zvinhu hangu handizivi kuti vari kuita saizvozvo here kana kuti zvakasiyana ndokunzwa kumashiripitaya vamajarati kuti wadyara tsanga shanga yechibage modira mvura chofurura chibage zvaifamba sei ya mishonga inenge ichiitika zvinenge zvichiitika paipai munenge muchiratidzana masimba ekuti kana tikasvika munzvimbo kuti vanhu vanyatse kuona kuti hazvina kumira zvakanaka saka panenge pane umwe munhu anenge agona kuda kuita sekuti anoda kupikisa uyo kuti achiti imi hamungandigoni tomuudzawo futi kuti isusu hautikwanisi tobva tamuratidza manje kuti no bamini tora chibago uya netsanga yechibago obva aisa apa ofukunyura totidira mvura obva adira mvura obva atotanga kuona chibago takagara kudai mototanga kuona chibago chichikura kudai motanga kuona chibago chichifurura imi munoziva kuti chibago ukachidzvara magara munoziva kuti chibago chinofamba sei kana chichikura asi nyaya inenge ichiitika ndeyekuti anenge ari mashiripiti emushonga ekuratidzana masimba ndo zvazvichiitika ipapo toziva kuti pane pamwe pekuti mashiripiti anogona kumboramba kushanda hapana here pamakamborwiswa masvika zvinhu zvova zvaramba kuita ini kwakawanda kwaiitika asi zvazvisingarambi kuita asi paiitika mashiripiti ekuti muri kuita basa pane kumwe kwandakamboenda kune kuchemvuri kugokwesenda ndakaenda ndichirova basa tavabata paitikati pane nyoka tichibva taenda tichinobata nyoka yaya kabata nyoka yaya ndichibata nyoka yaya kabva yandipfira musiso tichibva ndarohwa musiso hande ipapo musiwo marohwa nenyoka ya musiso imi makatonzwa here kuti ziso harichaoni kana kuti zvakafamba sei nyaya yakaitika ndeyekuti patakavabata paya vanzi pane nyoka taakuenda saka nyoka yanga ine mumba mayaigara saka mumba mayaigara maima ndo matakananga tichida kunoibata tasvika padhoo paya tichibva tati pindai saka tatavarowa nemushonga tikati pindai munotora vachipinda paipa vachiti ini handikwanisi kuitora vachiti handikwanisi kuitora iyo nyoka yanga yava padura pane madura anovakwa kumamishaya saka yanga yabuda nepachiruve manje ndo payanga yabuda nyoka yayo yakamira pachiruve saka vanhu vanga vakaungana saka tikasvika ruvanze gweso pane pakazara vanhu saka vanhu vakaona nyoka yakamira pamusoro pedura yakadai somusoro ukani nyoka iyo iri kubudapo payakabva ichitaurwa paya payakabva yadzokera mukati isi takabva taruwa pito payaka tichidzoka saka isusu tee taipfeka musana weshato yavo watee takaisawo panenge pane pito yaunenge wakaisa panapa nekuti vanhu vanenge vachitoziva tikati tsvere vanotoziva kuti tiri kuti hande takadai kana kuti manyai kana kuti chii vanenge vachitoziva nekuda kuti unenge wavataura kuti mukaona tiridza pito ndikuda kuti idai iso sezvizvi saka vanhu vakabva vadaidzira paipai saka tiri paya padhoo paipai mai vaya vachipinda mbaiva vachiti ndinotya kuti ndiibate asi yanga iri bhaisi nekuti mai vaya vanga vasingadi kuti nyoka yaidi ibatiwe saka vanhu pavakatenga kudai mudzimu uya wakabva wasvika uchibva wati iri uku kumasure saka takabva tatanga kufamba taakudzokera tichienda kumasure kuya tichibva tanosvika ndichibva ndaibata nyoka yayo saka ndichiibata ndakabva ndabvisa bakatwa ndakazoparisa mhosva riya saka ndabvisa bakatwa rari ndakabva ndaibata takasangana ndida padhoo ndichibva ndaibata ndichibva yandimonera mbiri wese yakada kuita seshato taide ishato yayo ndichibva yandimonera mbiri wese yandimonera paya yakabva yanditi muziso cho andimona yanditi muziso cho yandidira muziso paya ndakabva ndadii paya yandidira muziso paya ndakabva ndaibata ndichibva ndaicheka tumapisi ndichibva ndadonhera pasi kwai mudzimu wakabva wasvika paya uchitaura kuti mukangoenda kuchipatara unoita bofu
Saka inini nenyaya yekuti mari nguva yacho iyoyo yanga yakawandisa, ndakabva ndaita nharo ndichibva ndaenda kuchipatara. Saka pandakaenda kuchipatara, ndaenda kuchipatara kugomoko, ndichibva ndasvika kuchipatara pane vaiita saka ziso rangu ranga raita katsanga kadikidikiso. Ndichibva ndaenda baba achibva aigombora tsanga iyai, achibva aibvisa, ndakatoenda kupeta, achibva anetsa kuibvisa zvakanaka naka, ndatove bhoko, ndichibva ndadzokera kumba kamwe kamainini kamwe, ndakagara pachesi zvakaita mamawa, akabva auya nekumasure, achibva andibata kumeso akadai, akati ndoda kuti muti ndiani. Saka masiticha yanga akaisiwa yai akabva adambuka. Andimona paipa ndandamboudza kuti usaende kuchipatara, asi ndakaenda kuchipatara. Zvakaitika ipapo. Masiticha adambuka makazo. Ndadambuka masitichi paipa mvura ndichibva ndatanga kubuda musodzi yakanyanya. Ndichibva ndadzokera futi kugomo kwakwa, ndichibva ndanosvika dokta achibva ati munhu apa wakarohwa. Ndadaiwa ndakurohwa, asi zvakaitika ndezvekuti ndavanga vati unombogara usingagezi netauro, ndamasiticha aya anogona kudambuka. Saka ndadzokera kuna dokta paipa, dokta akati munhu akakurova ndewatiri kuda. Ndadaiwa handina kurohwa, asi nyaya yakaitika ndeyekuti ndakangohusimbira pakuti ndakageza netauro ndandakangama. Ndichibva ndadzosegwa kupeta, vachibva vanoita zvavakaita, richibva ratonyarara, richibva ratokuwara. Harichaona, rakonera kure chaiko. Dziso harichaona. Basa rakuwara, dziso harichaona. Basa makazonoita sei? Ndakabva ndapedza basa reri. Tapedza, taiuraya, yaiswa mudhishi, dhishi razara, ichibva yapisiwa paya, tichibva taenderera mberi nebasa redu, tichienda mberi, tichibva tapedza navo. Ndadzove kuti masitichi abva manogadzirwa ziso harichatooni zvachose. Makazoramba muchiendera mberi here nebasa rekutsika? Ndofanira nyanya kuita mberi stereki. Musisachaona? Aiwa, ndichiona zvangu. Waraiona zvishoma? Zvishomanene. Okay. Handina kumbomira kusvika pakuzosungwa ndaingoita basa rangu iro. Handina kumbomira. Saka munozosangana mamwe matambudziko here muchiita basa iri? Matambudziko taisangana nawo haide kuti mubasa ratenge tichiita iro unenge uchisangana nepamwe pane pachiremawo. Asi handina matambudziko andakasangana nawo ainetsa zvawo. Asi ndaingosangana nematambudziko ekuti paunenge uchipinda uchiita basa iroro munenge muchigwisana nevanhu vaya. Munhu uyo anenge achiti kutorerwa zvinhu zvangu anenge asingadi, saka anenge achitokutesta kuti aone kuti wakasimba here. Ndo zvaiitika chete. Toziva kuti mudzimu bakwadzo takatarisa mudzimu wedzinza, ndokungadzinza nedzinza rine midzimu yaro, sekutaura kwamaita mukati kumusha ndime makapiwa zita. Zvaizobatana here pana pamaizombonetsana here nemudzimu wemumusha nezvenyu zvamakazonotsvaga kuti muchiitika mutani? Kunetsa zvanga zviripo zvainetsa zvekuti asi zvisiri zvekuti kunotsvaka tatisina zvandakatsvaga, kasi nyaya yanga iripo yanga iri wrong ndeyematenda aya. Matenda aya ndawaiti ukabvunza kuti mune chii ndopaairamba iniitai basa. Handimona ndopatatisingazivi kuti chachiri chii chachiri mukati. But simba ramaimboshandisa musati mari matenda ane ramamazoshandisa maiona zvakafanana here? Zvazvasiyana. Zvazvasiyana nekure. Ndapaya zvinenge zvaakuitika ndezvekuti unenge uchishandisa zvinhu zvakawanda, magirazi, matsvimbo, chichi, tsono, chichi zvakawanda. Saka zvinenge zvasiyana manje. Ndapaya ndichiri kutanga paya ndaingoshandisa hakata. Apa ndanda kushandisa magirazi, nariti, chichi, zvakawanda zvataishandisa. Hapana here pekuti basa iraimbokuremerai zvekusvika pakutikana usiku tozotika varove vakavhiringidzwa vanogona kudzoka usiku? Hapana here mamambosangana nematambudziko ayo? Akawandisa. Taisangana nazvo zvakawanda. Zvakawandisa. Tinoziva kuti pabasa reutsika mutanda vamajarati pane zvimwe zvinhu zvekuti zvinoitwa munharaunda zvokuti zvichida madzimambo anogona kusvika pakuti aiwa ngaambosvika pano timbonzwa kuti nyaya yake yakafamba sei, zvidai nhau dzemombe idzodzi dzekuripisana, zvichida matora mombe dzemunhu dzakawandisa kana kuti zvafamba sei hamuna kuwirirana. Pane mamambosvika here kumadzimambo?
isusu zvinhu zvataita nezvandinowa zvangu mazuva ano zvakada kuti siyanei mbichana. Zvandinombonzwa zvangu panana Boshongora zvakasiyana nezvataita. Zvekuti dzimwe mombe dzacho dzinenge dzichitaurwa zvakasiyana. Asi hatina kumbosvika ipapo. Isikaiti tikaita tinongopedzerana nevanhu zvakanaka. Nyaya yanga ichingovepo ndeyekuti kana ukapinda mudunhu mambo anofanira kuziva kuti uri muno mobva wadhinda, sabhukoza kuti uri muno wobva wadhinda. Saka zvinhu zvedu zvazvichingove straight zvisina kubhenda kudai zvokuti munhu achazoenda unodai tatisingadai. Plus police taiti kana tichienda tobva tadhindikwa kuti paunobata kuti munhu anoroya vanhu vakatemana unenge uchizikama. Saka zvinhu zvedu isu zvazviri straight. Asi ipapo ndopanga pane nyaya chete. Upa madzimai makamuzomaita semadzimai maigara nawo ese pamwe chete kana kuti vanga vari vanga vakasiyana. Vamwe maigara kwake umwe kwake. But vese maingova tora semadzimai. Saka maimamaneja sei? Apa munoswera kubasa kana munozomaita semadzimai matatu? Zvinenge zvingoitika ndezvekuti vhiki ino unenge uri uko, vhiki inoyo unenge uri uko, ndozvataingoita. Pamwewo pandei tichifamba paya tichienda tichitsikisa paya ndenge ndine mumwe. Hanje mhosva yakazopinza mukati musungwa yakafamba sei? Right, zvakaitika ndezvekuti ndanga ndiri kugokwe ikoko. Ndiri kugokwe ikoko ndakaenda kune imwe nzvimbo yandakasvika ndichirapa. Ndichiita chitsika mutanda ichocho. Ndiri kurapa paya ndibva ndaona umwe musikana wandakangoonawo. Muchifo? Ndewechi3. Ndewechi3. Ndasangana nemusikana waya tichibva tataurirana. Achibva ndoda kuti mumbosvika kumba munoona vabereki. Takabva taenda kumba kwakwe tikanoona vabereki vacho tikawirirana. Takufambidzana paya. Ndatokutonzi mukwasha. Semunaiita mari. Ndichibva ndatanga vatanga paya uka pane ndinoda kuenda kumasvingo handina mari. Pekutanga pandiri kuziva ndichibva ndava pa300. Ndiani uyaita? Ambuya. Ndichibva ndava pa300 vachibva vaenda. Vagara vadzoka. Tati garei uka kumunda uko kuri kuda mbeu chichi ndati don't worry mari iri pano ndaibvisa. Mombe vaiti vakakomplaina ndaibvisa. Ini mombe dzandoziva dzavakanditorera dzakaenda dzosvika kuma9. Dzadziri dzepfuma here kana kuti? Dzebasa rangu randaita. Ndikubvira kuti padzaenda kwambuya dzakamirira chii? Ndoreva kudyiwa kusiri kwokuti kuroora. Kokuti vaiti vakati ndinoda kuenda kumasvingo ndobvisa mari. Ndoti tengesai mombe 2, tengesai 3 handimona. Ndokudyiwa kwandaita ikoko. Zvokuti nyaya yacho vamwe vacho kukoti chaiko pandakaenda kukoto. Nyaya yacho iyo vanga vasingadi kuti ndiinde kujeri. Ukaitotaurirana. Ukanzi hamuchataurirana. Ndanyaya kana yava kuno yamumaoko emutemo. Takushandisa mutemo sezvauri. Ndokuenda kwandakaita. Mombe dziri kudyiwa, 9 mombe dziri kungoenda hadzo naambuya. Vachingoisa makomplaini ekuti kuri kuitika zvakati, ndoda kuita zvakati, saambuya haurambi. Unenge uchingoendesa. Zvakazoipa pa? Right, zvakazoitika ndezvekuti pakazoita umwe musikanawo aindifarira, indisingazivi kuti anondifarira. Aitamba nemusikana uyu. Achibva asangana neni uya musikana asipo. Achibva kuti wamajaradha ndikati kwaimuri sei ndikati handiright. Pane nyaya yandoda kumbotaura nemi. Ndikati takabva taenda pasaidi so tichibva tamira pamagirosa ipapo. Asi wamajaradha munondishamisa. Ndikati ndava. Ukaimozviti muritsika mutanda. Ndikati no. Izvozvo handizvidi kutaura uchidaro. Isati ndirozviti taura zvakanaka. Alright. Imimi munoti muritsika mutanda. Ndikati aiwa handidi izvozvo taura zvakanaka. Alright. Imi muritsika mutanda. Ndikati yes. Ndozvandanga ndichida izvozvo. Ukaita sehamuoni. Ndikati mfana uri kuzama kuti chiiwe. Chiri kusakisa kuti ndidaro ndechekuti hamuoni zvimwe zvinhu asi moti muritsika mutanda. Ndikati zvakaita sezvipi. Musikana wenyu mimba yana ndeyani. Ndikati shamani kana uchiti mimba ine musikana wangu ndeyani uchibvunza inini uri kubvunza kuti kudii iye ari musikana wangu. Watondibvunza zvimwe. Kana ane mimba uchiziva kuti musikana wangu kuroti ndeyanguzve. Kukaiwa asi zvandiri kubvunza. Ndiri kubvunza kuti mimba yana ndeyani. Ndikati iwe
ishamwari yako ka ibvunza iye kuti mimba yanayo ndeyani ukaimunozere kuti musikana wenyu akazvarikwa ndati kudii ukayakazvarikwa ndikati kuzvarikwa kuita sei ukaikuzvarikwa chaiko chaiko kwokupiwa murume iye asingamudi ndopandakatanga kuteerera mani ndati uri kuzama kuti chii ukairaitega ndikuudzeni moza musikana wenyu pano mboti kana makagara ndatopiwa hamba yekuti ndaitosvika semukwasha ndotopinda mumba ndogara hangu poitwa zvainge zvichiitwa kubikwa semukwasha ndiri pamba paya ukaipa munosvika paya pamunomboona musikana wenyu akuchema munenge muchiti ari kuchemei ati musikana wangu anombotaura nyaya yekuti munonditora rini munondiroora rini ndozvanei ndifunga kuti toda ndozvaari kuchemera ukaiwa anenge achichemera nyaya yekuti imimi anenge achida kukuudzai chokwadi kuti akarodziwa uku arodziwa uku kasi haasi kuda ndazi mudharasi hombe ane vakadzi 5 saka haasi kuda ikoko ari kuda kwamuri saka anenge achida kukutaurai saka anotya kuti akakuudzai mobva mamuramba ndopandakabva ndavhura ziwati rangu ranga rine mari ndichibva ndabvisa anditora ndikati yese ndikati tenge dringi ndozvatinoita saka anditaurira paipa ndakabva ndaita hasha ndakabva ndaenda kwana mbuya vangu kumba kwavo kuya chibva ndanosvika ndati tsano muri sei tiribo ndati alright ndirikuda kuti mangwana ndimbokutengerai doro mumwe zvisingaiti kukaihandinhasi ndati aiwa ndati mangwana kana ndatengesa mombe dzangu ukaenda ndatsana alright nguvai ndati aiwa ndondoari ndichakuudzai nguva dzacho ukaidei mangoita nhasi mangwana ndakazodana natsana vai ndikati handitotengesa mombe vakabva taenda tichibva totengesa crate tichibva taenda pabhawa paya tichibva tatanga kuvatengera macrate emaskati aya tichivatengera macrate emaskati pamwe ndombovachinjira ndovatengera makoti ndombovachinjira kumaskati ndovachinjira kumakoti ndichida kuti vadhakwe apa ndaandabatwa nemweya wakaipa manje ndichibva ndati right vanhu ava vari 2 vanofanira kufa ambuya natsano tsanoka ndo vamwe wacho futi vaikomplaina vaiti kana vakangodai kuti tsano toda kuenda kumasvingo toda kuenda kwakati toda kuenda kwakati ndotitengesai tichibva ndati tamadoro kuma7 ndopandakati ndakuda kuenda kuenda ambuya inini kana mukwasha kuenda indaguta ndakuda kuenda ndichibva ndati okay ndati sezvo ndichifamba naambuya mumweya wewe watiza wanda ndichifunga wewe saka pamagirosi apo panokutengeswa zvinhu zvakawanda wanda ndakabva ndatora chii ndichibva ndati ndivatengere shuga flour chichi ndavatengera paya taisa muchisaka chatakaisa chachiya taakufamba zvedu ndopa ndakazovabvunza paya ndati asi morodza mwana kangari ndichivabvunza paya saka ivo vanguti saka zirodhisi hombe so saka magirosi anenge ari sezvakaita kugumba uko isitaatirise panapa vachiuya paipa vachida kuti vadarike so ndopandakangowati kwinji pandavati kwinji andimaona andango plus ndandakasimba steri ndangowabata kudai chibva ndangovacheka ndandinaro itsvimbo kadziya dzatei takaisa mabakatu aya ndaishandisa iro chibva ndavavuraya ipapo album yangu yevana vangu yakabva yadonha ipapo neyanda ndakabata tsvimbo yangu ndakanongedza kudai zvakadonha ipapo ndichibva ndadzokera chibva ndanotora tsamba vaya futi kumagirosa kuya saizvozvo futi tichibva ndabva paya tichibva ndaenda kumapfungautsi ndokwandakaenda tichisvika kamwana kangu kadiki kakaripo kachibva katanga kuchema saka ndakavata pamubhedha ndakaita kuchinjika kudai kachibva katanga kuchema mukadzi uya achibva apinda achibva ati imi kasi mauraya munhu ndikati iwe inda uchiti kasi ndauraya munhu ndakambouraya munhu here uka aiwa uka plazi murikuona zvakaita mateki enyaya akatsvuka ropa kuti pirire netrauzi ini ndakabva ndadai so ndichibva ndaonawo zvechokwadi mateki angu aya akazara ropa ndikati aiwe kunoti ndauraya munhu ndakambouraya munhu here saka ini zvandakaita ipapo ndezvekuti ndakabva ndarara makuseni
pachibva pasvika chisandana zvisandana izvo zvavaishandisa zvekudhara zvo chibva chati mbum papa nerodi so chibva chaenda kumusoro chibva chanotena chibva chatarisa kwati kudhuze nekumba kwedu kakwe chikatarira kwedu ndichibva ndaona umwe mupurisa achibuda akadai ndichibva ndaona umwe akamira kuchitakishopu ari pakona sezvakaita apo pamba akamira pakona akabata chichofa chache akadai uye akasvika uka muri sei kule ndati apo uka hamuna ufojeri ndati handina saka ndiri paipai ndakabva ndatarira ndichiona uye anga ane chihovha akamira pai ndati apa ndosungwa apa ndati ano rekedza ndinde ukadoma ndakabva ndati kukwekwe makaita sei makavasiya sei mapurisa havada kungondidzinganisa paipai ivo vakatobva ndonga vaingoda kundimonita vaida kundimonita saka paakadaiso achidzokera uku uya anga akamira patakishop ndichimuona ndichiona avo kumotikari vapinda motikari iyo ndaiona gokwesenda yadai yava kutara yakudzokera uku ndati ndakuenda ndichibva ndati kumukadzi wangu ndati handi kudzoka mai manje ndambosvika pakwekwa ndodzoka mai manje ukaoraiti ndichibva ndaenda kukwekwa ndichisvika kukwekwa ndati hano ndakuenda ukadoma ndichienda ukadoma ndisvika ukadoma ndati no rega ndiende kunjanja ndichibva ndaenda kunjanja kumaware nokwakuno mukadzi wangu ndichibva ndaenda kumaware ndichibva ndasvika ndakagarako kuda 6 months here kana kuti 5 months ndiriko ndagara paya kuno kuti ndiri kutsvakwa ndichibva ndadzoka ndakangodzoka mene ndakadzoka sei ndichibva ndaenda kuingezi ndichisvika kuingezi ndakasvika kune munhu aipenga aisungwa nemakashu kudai ndichibva ndamurapa munhu yawe achibva aita zvakanaka ndichibva ndandoda mubetu uka handeitotora kusanyati kwanyoka uko tichibva taenda kwakwe tanosvika kwanyati kwakwe tichibva tai aiwa mombe dzadzogara mbiri kwamunyati tichienda kwakwe tiri kufamba murodi so takaona mukadzi sekumba uku aibva uku vanga vari vakadzi 3 ndichibva ndaona kuti no nyange vanhu vachiri muzimbabwe vakafanana asi munhu wandiri kuona uyo kwayo muroora wamai vaya vatakauraya vaya handimona iye wari uko anga andiona kare kuti atize ka aitya ndozvaangotaura rikoti kuti aitya kuti vanatsika mutandaka ndogona kuda kumanya ka ndorohwa nemheni isingawisiki ndobva ndangonyangarika yopanana saka akaramba akaomisa gotsi achiuyawo achienda kuchibhorani so achikrosana nesu ininiwo ndakaomesa gotsi tiri kudai tiri kupesana tiri kudai handi kwatiri kuenda ndokwaari kubva achina kutika mvura kureva kuti kwaari kunotika mvura ari kudzoka futi pamba patiri kuenda isusu tichisvika paipa kuchibva kwai no muri sei tiraiti ukawo ndikule vatsika mutanda ndikati okay munoda kutora mombe ndikati ukataudziwa ukaikasi mombe manje dzinouya na 6 handimona ukadzouya kuna 6 isu kwakuri kuma 2 handona ndati okay inini hana yangu manje yairova ndazvandandaona ndaitoona kuti area ino yese nei handisi kuziva hangu kuti apa ndo pari kugara mukadzi wataona wewe asi ndainongonzwa kuti zvinhu zvakadai kureva kuti nzvimbo yese inei inenge yakutomhanya vanhu handimona ndakabva ndadii paipai ndakabva ndati okay nyaya iyi kuka totoda kutobatsigawo panapa ndati nyaya yenyu yamuri kutaura ka tozozviita mangwana saka inini tichauya mangwana makusei tichibva tabuda mumba mwemwe tichibva tatanga kufambisa kuti tinoyambuka munyati apa kwakatokutotiza tichibva tadzokera kwakwe tichidzokera kwakwe zvandaida kuita inini ndaida kukwira zupuku yeusiku iyai kuti nditize ndibve uku asi ndakatadza hamene hope dzakangondirowa kuti hope dzakaita sei tichibva ndarowa kusvika kwachena ndonga ndakatomuka kuma 7 ndopa ndakamuka asi mazose ndaisimuka makusenzeri ndamuka paipai vakomana vaya vachisvika vane matambo ekuti tosunga mombe vakabva kuti sekuri handei kuti nditi vakomana hazvichaiti kuti tiende kwakwe ndati ndikaenda navo tikanosvika pachitakishopu chaichiya sini ndirini muridzi webasa ndongovaudza kuti kwatiri kuda kuenda uko hatidzokerei ndo zvandaida kuvaita tiri murodhi imomo takabva taona vanhu vari kubva uko vakawanda takabva taona umwe murume achingobuda pakati pevanhu achimhanya akadai kandi mwana wamai vaya vanga vachitovinga kuuya kwatiri kugara kwakwe vanga vaudza kuti vari pakadai so vanoda kuzokubatawo
vanhu vane mapurisa chichi pane vanhu vakawanda baba vakabata zvombo tsvimbo murekeni ndadii baba taona vanhu vaiva tichisangana navo ati pfocho mudondo vamwe vaiva kuka makadiko tikatimbo makadiwo kukaikokwanyuka kune doro here tikati harakazarisa okay vakabva vati vaenda tichingodai so takazoona vanhu vaiva futi vadzoka vamwe paipa pavakadai vakabva vamanya nemudondo vamwe vakadai vachienda kunokomba panzvimbo iyaiyo vachiita chombo chaichi tichingosvika ukai no panapa pane chi ndainini nyaya yemakasi ndandakaigadzirigwa manje ndanisingadliwo pamakasi paya zvemushonga ndandakaigadzirwa nadzikamutanda iyo ndakatemerwa saka ndadii paipa tasvika paipa kukainzi makasi ari panapa vari kungotaura vega asi vari pasaidi penu vari kuda kudenha inini manje kuti ini ndipinde muchimba chachiripo chachakavakiwa so chatiri pasaidi kuti vondibatira mumba iyoyo uka mari iri panapa vakomana yakawandisa usiku hwese tichingotamba vakomana aiwa indaneti ndopanakati kumukomana waitaura ri pasaidi pamwe tata makasi ari kudu ukai mumba iri apa tata ukai mune mari here ukamai we sekuru makurukoza kai tata okay ndakabva ndasiya vakomana vaya vachimwa doro paya tichibva ndapinda mamwe tichibva ndasvika mari yakazadziwa pasi kudai ndati okay chibva ndati ziwaleti rangu reni chibva ndabvisa mari 500 ndikati bejayesi kukawedzerai imwe sekuru kana munayo ndati imwe 500 ndichibva ndadai so negumbo so chibva ndadaiwo achibva adai so chibva ndati shutu chibva ndatora mari ndichisa masoksi ndichidai ndikati bejai imwe yechitu yacho iyoyo ndo pandakati ndakangowa musoro wangu uchiomarara so ndichibva ndadai so ndichibva ndaona munhu akakabata zidombo so aida kungondirowa ndakagara ipapo so angari mwana wamai vaivai uya kumbotiza achipinda mudondo yawo saka iye paakaona kuti ndazviona akabva adaiwo kuti ndisaone fesi yake saka paakadai so inda ndatomuona manje ndakabva ndavhura zipi ndichibva ndati pekurasira mvura ndepapi ipo pano pamadziro emba iyoyi saka ndaida kuvabhaisa vanhu vave kuti nditize manje ndakabva ndavhura zipi ndiri paya ndichibva ndasiya mari iri paya paya ndikati bhejai yese regai ndimborasa mvura panzapa ndichibuda paya paya ndichibuda kudai ndangobuda pakona apa ndakaona vanhu vese vabuda vanhu vose vabuda vakadai ndichibuda kudai indakaramba ndichifamba ndichidai kukai aisha tinokumbira kutaura tizidaayini makajaidzo kai ukashamari hakuna kwaunoenda wairasa hapana kwaunoenda ndichida kuti ndidaiso ndakaona uko kuri kubva vanhu saka ndakanguwa kuti futi manje ndichiita nharo dzekuda kumhanya ndichibva ndaine dombo panapa ndichimhanya paipa ndikawa rimwe futi ndichibva rewo rakazorowa panapa ndorakanditi ndichibva ndati ngonjo saka ndakangopembuka ini ndakasungwa maoko aya ndakasungwa maoko newaya njema padumbu panapa ndakasungwa netambo iya yataida kunosungisa mombe ndoenda ndasungwa panapa ndopandakasungwa ndopandakaiswawo prison kugokwe ndaiswawo gokwe ikazondidana ikati kuwawa ndakuwawa ndopandakatongerwa rufu ndatongerwa rufu ndichibva ndaenda kusendara kukondem section kuya ndichibva ndasvika ndichibva ndagara kukondemu kuya ndagara zvichingoitika zvakasiyana siyanawo sechigowo chatakatongerwawo zvichingoitikawo zvatakatongerwa zviya asi zvaingondijamba right takatenga kunamata tete ikoko tichinamata takanamata ikona zvekutamba zviya takanamata tiri kuya tichinamata mwari akatinzvawo handei mabatwa maendeswa kuchitokisi zuva rekutanga makazoenda kuota futi mazuva mangani ndakaita mwedzi ndakasungwa iri Friday Saturday Sunday Monday ndichibva ndaenda kukoti right ndisati ndaenda kukoti
ndakatanga vamboenda kunotora mavhidhiyo avanenge vachitora mapurisa aya tichitendera vachitora mavhidhiyo asi mande yeye ndo ndakaenda kukoti maenda kukoti mutongi akanoti kudii ya mutongi akashamisika chakashamisa mutongi ndechekuti pandakapinda ainzi maglazi akapinda mai moyo achindibvunza ndichiti hongu akavhunduka akabvisa maglazi akati iye shamari uri kunyatsa kuziva mhosva yauri kubvuma kuti yakamira sei ndikati zvendiri kuiziva ndandini ndakaiita zvakashata zvandakaita nyange zvakashata asi mabvumira ari kuita mhosva yekai achibva abvisa maglazi so akati uri kubvuma here mhosva ndiri kubvuma achibva anyora anenge achingonyora achinyora ndichibva ndadzoka ndokwandakaenda ka3 ndiri kugokwa ndichibva ndadanwa negwere saka makamauraya ambuya natsana mapiwa mutongo makamira mukabhokisi kaya muchinzi valove more takutongerai kondemu makanzwa sei ya zvinoitika ndezvekuti ukatongwa kondemu unoita rima ya unoita rima zvekuti panozojamba maofficers vachizokubata paya vachida kukuisa njema paya dzimwe njema dzavanozokuisa dziadzi dzekuzokusunganidza newamaofisa paya havanenge vachingoita kasi unenge usina zvawakuona manje unenge wakuona rima ndavajaji paanongokuti kondemu anongoti pa madhoo vobva vatorova pasi usara nemaofficers vanenge vakubata vaya iwewe hapana zvaunenge uchiona paya unenge watove nerima unenge wadhakwa kudhara unenge wadhakwa kana kutaura unodhakwa zvekuti kana kupenga unogona kutopenga vakawanda vamwe vaitotongo kondemu otouya vakutopenga onzi anga ari right asi akutopenga ndabrain dzogona kudai zvinotyisa matonga manje mukondemu pamaendeswa kuwawa medium maendeswa kuwawa medium muchinosvika paya pachigeti paya chivhurirwa muzi pano ndopawaga rima rinenge chiripo here kana mama uchinatsoona manje ya ndandakuona ndingangoti nitete pandakatanga kunyanya kuona ndakatanga kunyanya kuona ndaamustocks ya ndandakuona kuti upenyu hwachinja zvinhu zvashata izvi zvakuda mwari ndo pandakatanga apa ndichiri panze ndaiziva kuti zvinoda vadzimu asi ndaamustocks ndakatanga kuti zvoda mwari ndandakuona mamapicture ekuti zvinhu hazvisina kumira mushe izvi handandakungotya apa papasina zvandandakutanga kuona asi ndandakungotya kuti iyi mhosva haina kumira mushe ndataimbonzoka maredhiyo tichiteerera maredhiyo matv tichiona vanhu vanenge vakapara mhosva dzakadaro kwadzaiperera taitoziva kuti ndichitoona kuti tokwandakuenda kuchadzokeiwo mapinda paya ndofunga munombopiwa tumakanzelinga mamboonesa iwa ndo zvapa makutogara pano makamirira zuva ringi muchinzwa izvozvo ende makugara makono vamwe venyu vakapiwa makore aya kana kuti vamwe vakangomirira zuva rekufa kwavo mainzwa sei ya sisi zvairwadza zvekuti ya takataura kuna mwari takanamata kuna mwari tikatsanya muri munhu tsetse takatsanya taitsanya uchitsvaka vanhu vamwari asi nguva yatiri kutaura iyi vanga vasingawanikwi asi vanhu vamwari vaiva paredhiyo ndopo vaivanzwa asi kuvaona munhu waiona chaplain wokuprisini uyawe manga musingapindiupindiu mukondemu munhu aipinda mukondemu tete maona munhu apinda apa mufundisi apinda apa apinda uya apinda pekutanga uya iye uya anga ari kumasiklasi kwakwe ari musungwa iyeyu ndiye aipinda paya pagedhe pedu pasendarari paya vobvisa hembe dzavauya nadzo vopiwa dzemukati vopfeka dzemukati vouya kuzoparidza iyeyu blazi apinda iye anga achipinda iyeyu handemaona ndo vanhu vakatanga kupinda mukondem section vachiparidza vanhu vanonzi havasi maofficers anoi hasi chaplain ndo vakatanga ivava yes saka pamama kutogamuchira here semunhu angari
pekutanga tete paakauya murume uyu pekutanga hatina mbomuteerera taitomudza kuti mufana uri mwana mudiki uri kudei kuno ukaita kuzoparidza shoko ramwari tikati haiwe unopenge paridzira vanhu uko unouya uchiparidzira kuno uku ungaparidzira isusu shoko ramwari isu tikati hauparidziri isusu inda unoparidzira vanhu uku plus iwe unotiparidzira chii uri musungwa wakatopfeka chikadiburo iwe unotiparidzira chii tikati padri wepano chaiye anoziva kuti satiudziwi zvauri kutaura izvi ya akabata kahenge chefu so achiparidza achibuda ziya so akaenda akakrosa akadai akadzoka akadai ya isitaipiwa 30 minutes chete dzekuparidzigwa izvozvo pekutanga hatina kuzvitambira chinhu chataitofarira pavari kwaya kwaya ndo yataifarira yevasungwa zvekuparidza izvi taasingazvidi kechitupa akauya taitamba draft ndatombomutuka inini iyeyi ndatombomutuka nditi iwe mufana iwewe kasi kutsvaka chikafu kumasikirasi hakuna chikafu munoziva kuti kumakonde mukuoneka chikafu kai mukoma wangu ndauya kuti jesu mwari akavinga vatadzi ndati aiwa akavinga vatadzi vapiko inda uko unonyepa iwe jesu ndiani unomuziva jesu iwe dzokiro taitotamba padraft paipai chiti bobo achikrosa nepatiriso tikati mufana ukazotitsika pano ukazotitsika uchitatarika zvauri kuita izvi tinokurova pano tikutotamba draft pai munoziva tete ndakangonzwa zvimwe zvinhu zvandakanzwa so ndakangonzwa kuti mumbiri mangu semunhu asvika panhu pakashata paya tikangoti neno zviri zviri kuitika ndichibva ndawa kechi2 ndo pandakati kuvakomana vaya ini tete inini zvandaizikama nazvo ndaizikama nezvibhakera nyangwe mukati momo ndaitosvika mabhokwe senda yese kumusha kwedu kwese vaindiziva nezvibhakera ndandemangoromera mama matrakuvizvingo ya ndikangoti baba vangu inini vanga vane mangoromera saka vanga vakatitemera mangoromera saka tete zvakaitika ipapo ndezvekuti saka inini ndakapiwa simba nemaofisasi rekukondrora vamwe vasungwa vaya vaida kugwa nemaofisasi vaya saka ini ndaiti ndikati iwe shamwari dzikama iwe isusu zvekuti unorova maofisasi ka iwewe kana uchida zvekugwa uya kuno saka vaitya saka ndaivakondrora vachiteerera ndakabva ndati vakomana chidraft ichika chibva ndadai ndachivhara paipa ukaenda ava ndati aiwe mira titeerere zvekutaurwa izvi hausi kuwa here zvekutaurwa uka nandi ndima muchimbotaura kuti hazvina basa ndati aiwa ndatiteerere kabva tateerera paya indichibva ndati ndoda kutendeuka mumwe wachibva ndoda kutendeuka akatitendeusa tiri 5 pachibva patonotogwa chiya chekunyika chiya chekuti chokogadzikwa apa motonyikwa imomo chotodigwa mvura yakabva yatodigwa kukaivana vanga vatonyikwa chokuchoku takabva tatonyikwa mujorodhani iyo mvura iyo itanyikwa paya tatendeuka taakunamata tete takatanga kunamata kasi vanhu vaya vakatanga kuuya vaya vatakauraya vaya vakatanga kuuya yes patakatanga kuita serious kuti taakutanga kuda kunamata paya ndo pavakatanga kuuya ipapo pamwe pese pavanga vasingauyi patakangotanga kunamata paya vakatanga kuuya vachipinda paipe vachisemusuya uya marekodzi airira musuya pairira yakwasa ndo yairira ipapo ndakaona dhoo rangu ndichokuti ndakasvinura ipapo ndandakasvinura ipapo ndakanyatsa kuzviva kuti ndakasvinura ndakazvidaiwo ndikaota ndakasvinura ndichibva ndaona ndikuona munhu akupinda ndichibva ndanyatsa kuona kuti aiwa ndimai vaya ndichibva ndaona kuti ava nditsano vaya vachipinda mumbaso ndakavhunduka ndichibva ndadaidzira ofisa vanenge vari papaseji ka munopaziva paya vari papaseji paya ndikati ofisa ndo rakashamba iri ndoka kuma1 ofisa vaya vakabva vafamba vachiuya vati aiwa ndo rakabvakwe ndati aiwa ofisa ndo rakashamba iri ukaena ofisa uya kuno paipa ndaakuhla kufamba ka kuti ndikirose nepaya pandandichiona zvinhu chiya ndichazvioni manje kuti zvandandichiona apa saka ndakabva ndaina chinobata kudai ndakuda ndora vavako ndati kurota ndati okay mangwana futi ndakazvirota kuenda mangwana ndakazvirota
ndikati zvina kumira mushe izvi. Saka vaiuya vachita sei? Vaingoita zvavaiita musuya uya kutamba chete. Saka munoziva kuti kungoona munhu akambofa iwewe wakapara mhosva. Handimaona ndozvaihlisa chete kuti inini ndaiziva kuti okay vanhu ava ndindakavauraya asi vanhu ava ndakuvaona. Saka pane zvinongoitika mubrain dzekuti unobva watotanga kutozvijaja wega kuti chii chaakuitika kuti okay vanhu ava vakumuka ndozvandakataura ipapo. Ndichibva ndati officer fonera usanjaji ukaenda ndati aiwa fonera uye kuno wakabva wafonekwa vanonoka kuya mukondema akadaidzira wakabva wafonekwa wakabva wauya auya officer mchaji uyo yasvika kwaichi ndati officer ndati kasini osenjaji ndimo osenjaji here kuinda ndati aiwa ndikubvunzazve ndati ndimo osenjaji here andinogara tichiuya masvese majaradha apa kuchitomboniporesa bhutsa ndati aiwa ndikubvunza ipindurai kuinda chii. Saka ndakagara ndakadai handiti kune mutemo wechijerejere wokupfugama uyo ndandakapfugama paya kukanzi. Saka ndakaona maofficers manje officer vaya vanga varipo vaya vakabva vakwedera pane vamwe officer vachibva vati vachivakwenya so kwai. Saka vavakwenya vaivaudza kuti dzadi dzakutenderera vachiti kuti ndisaone manje angari kumashure kwangu asi ndaiona vanhu vaya vakatarira pasi ndakadai. Saka ndaitoona munhu wese kuti ari kuita sei ukauraiti mazana. Saka umwena tidi ndati aiwazve kana vanhu vatungirwa rufanirwa vachida kuti vaitwe sei isusu basa redu nderekuchengeta asi zvinozoitika ndokusangaita kutsanangura paya kuti zvinozoitika isi hatizvizivi asi sitongoziva kuti taimunhu uyu tochengetedza ivo vanoita zvavanoita vanongouya ndati aiwa officer vanogara kupi ungoita kuti ndati vanhu vanouraya vacho vari kupi havasi panapa ungoita kuti ndati havaudzei kana mukakwanisa kuvaona maudze kuti majaradha arikuda kuti vanoda kuti apedze gwenyaya yakatongwa here vakabva paipa vachiti bhazi dzakadaiso vabva vaenda. Tatanga kunamata tete tatanga kunamata tichinamata apa paredhiyo apa taingowa zvakawanda vaprofita vana vagurupira ivava vana pasta vakawandisa vechechi ava vatainzwa vaiita munana tichingodzoone vamwe masikilasi aya atenge tichitangana nawo aya vachiti ukambozama kumbonamatana ningi ukanamatana ningi mukoma munobuda apa kaiti wakutaura nyaya dzekunyepa ndobuda papi ndikabuda apa iwo mako umo moto wenani umo iwo taura mukonde muno asi tete takaramba tichinamata but waiwe vana tsano vayana ipapo vaiuya kasi vakazomira manje patakazotanga kunamata maita akutsanya manje ndo pazvakabva zvati ndondondo zvapera. Yes, ndo pazvakati ndondondo zvapera kuti dhu ndichiuya kunoku ndichisvika kunoku ndazobva mukondemu ndazoti rimwe zuva tirimo mukati mukondemu ndakangoti makuseni tichibva tangohwa taakudaniwa ukaenda pamajaradha ndaenda paya ndabuda paya. Saka pane mutemo wokujera wokuti ukangodaniwa ukangobuda mudhoo richivhurwa iro wobva watomira apa wobva watoisa maoko kumashure ekuti usungwe handimaona wobva wasungwa makumbo takaofisa achiti aiwo fambai tichibva tatanga kufamba paya tadzira masteps aya taenda pasi tanosvika pasi pane keji yai tamira futi takadai kukaiwa fambai kuenda kuisa maoko shure ndati kuti nditi ndisunge hazviti kuti nditi takuda kubuda paipa ndati officer kwamunandisa simbi sei kuka iwe wakuda simbi sterei handei nhasi toda kuti mumbofamba makadaro tasarigwa zidhoo reri yamanje ndo rakandivhiringidza reri mataigara mai hamuna mhepo andona takarogwa nemhepo kuti sinjadonha paipa ndichibuda paipa tabuda paipa tiri kunanga kuofficer in charge muzandega ndakangotanga kutora maoko ndichimaisa kumashure kwai usese kumashure
wafree handi tichifamba papenda tichichiriitika pamwe style kuti vachinja style yekuti bata pamwe vanoda kuti juta kuti kana taa kumberi pamwe ndo pavarikuda kuti unotiuraya nhasi tanosvika kuya kwaofficer judge officer judge achibva atanga kuti amakorokoto mama life ndonga takadzika ipapo tatiri 3 here 4 here malife tadzika paya kwa kuchikurubi taenda kuchikurubi ndichingogara kuchikurubi ndichibva ndadanwa ndiri musenda koti imomuya pakati pehove paya pane hove paya ndopandakawa ndichidanwa kumusoro kulafuwa macharada tamhanya kweka tanosvika kwachaplain ndaona vakomana vari kumhanya vari kugadzira tea ukaenda semajarata tambokudana kuno kutimbomwa tea ndafunga zvarakamboitwa paya kuno windam life kondema hapasina ndakabuda ziya apa ndaitohwa kutoti ndakutofila kuti apa ndakuda apa zvishuwa takuenda panze ndakunamata kwataita tainamata tete tainamata ikona zvekutamba zviya taitsanya chikafu kujere taipiwa kurapwa tairapwa zvinoitika kujere ndezvekuti chikafu chekujere hachibvumigwi kuti uti wakaguta imhosva right zvataita ndezvekuti kana tafunga zvekutsanya tinotora chikafu tobva taisa muchemba tobva tavhara netaura toenda tonorasa mutoilet right pavanouya vachitora maplate paya toti tadya isi tisina kudya ndo zvataiita izvozvo takamborowa 7 days 7 days zvekuti unenge wakuhwa usagoni kutora chinhu chiri pasaidi pako apa unenge usingagoni kuchitora kana ukamuruka kukotama kudai haukotama takatsanya saka muri kuwawa makaita nguva yakareba sei maburitso mukondemo kuwawa ndatonga kondemo ndiri kuwawa ndakaita mwedzi ndisati ndaenda kusengarara asi havaindibata zvakanaka zvavo vanhu mamagara nguva yakareba sei kugokwe ndo kwandakagara kugokwe ndakagara gori ndakagara gori saka mainzwa sei pane vamwe here vaitombourayiwa muchinzwa panguva ino kusendareka vana chidhumo vana masendeke vaya vakaurawa ndiripo vana malamasina vakaurawa ndiripo vakawandisa vakaurawa ndiripo masero acho handimozaita anenge akadai zvakaita dhoiri imwe sero inenge iri apa iyi ndo paseji apa pane kaburi karipo kaspiral kakadai masero acho akangoenda akadai saka madho acho akangonangana kudai zvekuti ari kubatwa kana umuma achibatwawo ini ndiri umo ndei ndichimuona unenge uchitoona kuti uya kuenda kunourawawo saka next ndo zvaikwadza manje vanhu vamwe vaiva nebp vamwe vaingofa akagara pacheya akadai ungowanikwa akaoma vamwe aifa nebp vamwe vaizvirovera kumudhuru kusvika urozviho wasangana neropa wotofa handimona vamwe vaipenga handimona asista patakaenda kuna mwari patakataura namwari tikakumbira kuna mwari tikabvuma kuna mwari kuti takatadza hai zvinhu zvedu zvakava free samuramboita mashiri kujere mujeri handina mama tosiya zvodzidza ndandisiya aiwa kujere ndaingoisa kuna mwari chete ndandaisa kuna mwari but mairarama sei nanasekuru nambuya vai vanhu vaya tete ndoda kutaurirai vanoi maofficers aya vanhu vaya vakanaka vanhu vaya vanodzidzisa vanhu vaya vakafanana nemunhu anotora simbi achiisa mumoto kuti simbi ibve ndozvakafanana nemaofficers aya vanhu vaya vanochengetedza munhu kana iwe uchibvuma kuchengeteka ende vanodzidzisa kuti upinde mugwara kusvika nhasi tete nhasi uno muchindova ndakadai ndakabuda kujere ndikatambigwa navagurubhira ndikauya ndikachata andimona zvakabva kujere ikoko itsika dzakabva kujere ikoko kusvika nhasi handina problem
nhasi uno ndakagara pasofa ipapa muri kuona pano inyaya dzakabva ikoko kujeri maofficers iwaya maofficers aya anokuda kuteerera ukateerera unopinda mugwara rakanaka inhema inhema dzevanhu ende chikafu chekujere tete kana mbiida kuona chikafu chekujere zvachinoitiwa ndezvekuti maofficers chikabikwa chikafu chisati chapakurirwa vasungwa vanotanga vatesta kukitchen right start singaenda kukitchen takazotanga kuenda ndamlive kasi mutemo iyo ndo wavanoita chapinda musection medu mukondem section vanotanga officer kutesta vona kuti chikafu chakanaka here kana chichirwarisa kuda kuti officer vachadi vacharwara ndo mutemo wacho saka zviya zvokuti kwai kujeri vanopa samende inhema dzino hakunyepa kwavanhu kwedu vanotopa chikafu chakanaka zvakangofanana nekumba kwedu tete togona kushayiwa mafuta umwe musi asi chikafu ichocho nyangwe chisina mafuta ofisa anototesta kuda kuti iwo zvinhu zvavanopa vasungwa vanoda kupa vasungwa zvinhu zvakanaka aiwa havapi zvakanaka dei isusu makore atakapedza dei taidla zvine samende dei matumbu akaomarara izvezvi saka overall makagara makore mangani econdem section ndakagara 21 kulife ndakagara ndingakoti igore right remind 2 years ndo makore angu around 23 ndo ese makore angu mazunzi makubuda makabuda ndi amnesty pakangoita kaministi kakaitwa napresident ndingerigore ripi ndava ndane 4-3 je kutanga ya 2017 ndo pandakabuda ikubara yakabuda malife iya ya ndo pandakabuda ikubara mabuda mauya kumba makanotangira pano tete zvakaitika ndezvekuti pandinoona kuti zvese zvakaitika ndezvamwari ndisati ndabuda kujere kwacho ikoko ndaibvunza zvinoita jere rakarongeka zvavanoita ndezvekuti kujere kune vanoi veriapo zvavanoita kana kukanzi munhu ari kubuda ndavanenge vazvinza kudhara vanomhanya kumisha kwenyu kwakuya vachitaurira vanhu kuti hama inyi yakubuda right veriapo vakamhanya kwese vachibva vamhanya kwavagurupira ndokwavakamhanya kwagurupira ndichibva ndawanikwa basa ndichibva ndawanikwa imba yekugara ndo bishop ndichibva ndawanikwa imba yekugara ndichibva ndawanikwa basa andimona saka ndichibva ikoko ndakangosvikirana nebasa nekuwana imba yekugara nechikafu zvese saka handina kumbobuda ndikaona nhamo iya yekuti ndoita kupi ndodii ndakatobva kuno uku ndakuenda kumusha kwedu ndakutoenda ndine grocery ndine raisi yandakapiwa nemukadzi wabhishopi nabhishopi ndine masaga eraisi ndichienda nawo ikoko negrocery ndichienda naro ikoko kasi ivo vaiziva kuti munhu ari kupi ari kujeri handina kukurumidza kuvazivisa kuti ndakabuda asi munhu ndamuzungu veve vachikuona tete nevhista yangu anga ari tuta ndo yanga iri vhista yangu nauyu anoyani uyu mama uyo mapupu ndo anga ari mavhista angu aya inini wekumba kwedu andanga ndisina vhista vekumba kwedu vanga vakatosaina mapepa mumwoyo mavo vachiti zvakavharana asi mwari aiziva kuti hazvina kuvharana akafa pandakasvikako vanhu vakavhunduka vamwe vachida kutiza vachiti kuda chipoko andiona mani ndasvika kuti vachiudza kuti bhutilavhu vamwe zvakaitika ndezvekuti ndaenda kwasiwa kwamanoti ndichibva kudukukwe mose taipesana murodhi kudai
vanhu vachimhanya vakadai vokuti taenda kwamanoti vomhanya vakadai topesana kudai pana dhongaronga vachida kuti tisangane tichipesana vachimhanya kuti chokwadi richatikudziwa ndatuza kuti butilavhu vakaurawa ndavanhu vanongoziva kuti panze kana munhu akaikondemu vanenge vachitotafa vasingazi kudai wakondemuka unogona kutogara upenyu hwese uriko kana kutobuda nekuda kwamwariwo kana mwari achinge atendera. Makapinda gore rini? 2002. Inenge chiri ZPS, ngesati yani correctional service. Mama, nyaya muri kutaura ndeyechokwadi. Nguva iyoyo kwakune maofficers. Chaiwo. Ya, maofficers chaiwo yekuti vanga vakareba zvandakaita izvo. Yes, aikona vavako iko zvino variko iko zvinoka vanhu vakanyanya kudai so. Vanga variko vanga vasina mafani vekuti waiti ukati waiti rovane vaikudzoti aiwa haisi problem uye tirovane handiona kwakune maofficers ayaya aida zvenharowo izvozvo asi takagara nawo maofficers iyayo madhara iyayo zvakanaka vakatichengedza zvakanaka handina problem navo. Yes. Funga nguva iyoyo 2002 funga kana ndichikurangara zvakanaka ichiri ZPS kwakangusati kwane marehabilitation activities kuti unotobuda kugona kugadzira mawindo aiwa kwakusina ende tava inguva iyo yatiri kutaura zvavako ikono zvekuti vanhu vanogadzira akugadzira matv akugadzira motikari akudi kwakusina chavaiziva ndechekuti musungwa anochengetedzwa kuti asatize chete musungwa vaiziva kuti musungwa kuti anopfeka bhutsu ari mujere kwakusina. Chavaiziva ndechekuti musungwa unofamba netsoka kana kupfeka manyatera. Iko zvino kwakupfekwa bhutsu kwakupfekwa zvese zvakanaka hembe chichi aiwa haatotenda president. Mazobuda manje masvika bishop vakakumirirai. Yes. Makanoita sei pamadzimai aya makanga mambosiya aya? Madzimai aya tete anga akaenda kudhara. Wani ndiye wandakatoona. Akatoona nemudzimai wangu. Vakatoenda kutsime vese. Panoitika zvekwedu zvese mudzimai anotouya vachisangana nevava. Mudzimai wangu wandakasiya. Achitaurira ava kuti handizivi kuti chii chakavabata. Vachibvunza kuti makamborohwa here uka handina. Nemakambotukwa here handina. Handimona. Sezvakangofanana nevava mukavabvunza izvi kuti vakamborohwa here kana kutukwa kusvika nhasi havasati. Mangoromera vaenda ku? Zvakapera zvese izvezvo. Zvakapera wana Mwari. Zvakapedzwa naMwari. Saka tete ndo mafambiro azvaiita. Saka iko zvino muri kuchengetwa pana bishop. Zviri zvinhu zvamuri kuda zvamunoti ndiri kuchengetwa hangu asi dai ndawana ichi neichi zvichitangira semunhu akanga amboita mari zvinonetsa kubva kumusoro uchidzika pasi pane kubva kuzasi uchikwira kumusoro. Chokwadi. Inini nyaya hombe yandoda ndezvakaita kuchengeta kana huku kana kuchengetawo zvimwe zvinongoita kuti munhu abatsirikewo muupenyu. Saka panapa muri kugara pabishop here kana kuti tiri kugara panapa iyo imba iyo yatiri kugara iyo. Saka mama ndo makazovatsvaga makunoku mabuda here kana kuti makanga mavasiya kudhara kuti? Aiwa ava vanyuwana. Ava ndevamwari manje. Ava ndevekuMwari. Vakasvagwa naMwari. Aiwa inhorondo chaiyo tinogona kusvika mangwana tikada kuramba tichiita. Makazowana here mukana wekudzokera kumba kwavadzimai ako makauraya ambuya pamwe chete natezvara kuti munogarisana pasi muve muchiyanana kana kuti muve muchiripa ngozi idzi? Right, zvakaitika ndezvekuti vamwewo mwana wacho mukomana anotoshanda kuprison. Taionana tichitaura anonamatawo. Vamwe vacho umwe mwana wacho pandakamboenda kumusha uko takasangana pakukwesenga paya. Hatina zvekutoti kana munhu ukatosangana navo neni unofunga kuti hapana problem yakaitika. Asi nyaya iripo ndeyekuti inini sezvandambotaura zviya ndichiti ndikawana zvikwanisiro zvekuti ndikaonawo zvimari ndikaonawo vanondibatsira vaya ndogona kuenda ikoko tonotaura navo vakuru voendawo ikoko unoita zvinofanira kuti zviitwe.
aiwa tinotenda baba tichine chivimbo chekuti sekutara kwamaita ngozi shoni kuita sei tichida uripo mukaona zvekuita tichida mukaona kana ka project kana kubatsira kuti mukwanise kunoripa chii ngozi iyoyo handizive mashoko ekupedzisira kuna mama vekwamwari vachinja upenyu hwenyu ndofunga pamakanga muchiri uko maipika-pika maitora-tora kuti andiri vakadzi vatiko zvinondikoona kuti bokumabuda makangositika pana mama mashoko enyu kuna mama amusingaodze mazuva ese ndozoti mazuva ese munogona kungomuka inenge ingori ndechipi chichatoda kuita nhasi mama wacha here ndofunga mashoko ana mama nana baba kungofokasa nekuti nhasi tiri kuita nezvipi mashoko amusati mambovaudza munoti aiwa aya ndikukuudza iwewe mwanangu unozonosvitsa kuna mama hamungade kuvaudza kuvatenda nezvese zvavakuitirai mukati meupenyu ndofunga nenhoroondo yese mwe mukadzi anoti iniko zvikatanga zvezve mangoromera aya akadzoka ndinoitwa sei vati vakuramba vainemi zvakaoma zvakadaro mashoko aminawo kuna mama nditi inini chandoda kutenda ndoda kutenda zvikuru kwekutanga kwandoda kutenda ndoda kutenda vakurupira amaigurupira vakaita kuti mukadzi uyu abvume mukadzi uyu kutaura chokwadi anga asingabvumi aitoramba achiti kana zvikachinja akafunga zvaakamboita zviya anogona kungofuma makuseni ariuraya kana kuuraya nevana pamba handimona mukadzi uyu akamboramba kasi nekuda kwokunamata nekuda kwevanhu vanonamata bishop anoona bishop akataura mukadzi wangu akati aiwa zvapera hakusisina tazvipedza raita vakakanzela mukadzi wangu uyu tichienda kumakanzeling akakanzelwa akabvuma tikazotaura naye akatenda atenda tikaenda kunoroora ndikabatsirwa nabishopi ndikanoroora ndikachata ndotove neringi yemuchato teringi yemuchato namama tikachata kubva ipapo kusvika nhasi ndoda kutenda kuti mukadzi uyu ndai ndichimbowe nevakadzi ndavaiva ndandinavo handingati mukadzi asi vanga vari vakadzi ndava isusu zvaiitika ndezvekuti taingodai tichingodai asi uyu ndemukadzi wandakaona kuti akandidhambisa aiwa handina chemo aplazi nyange makamutaira muona takanaka aiwa akanaka ndiye munhu wako bishop akati aiwa majarada tsikama uyu mukadzi uyu aiwa handina chemo inini izvezvi iteta ndiri kunyeperai nangoti kuchechi kwedu uku kune kwakazara vakadzi vakaita vasikana ipapo pandainzi sarudza apa mari yakaungana ndaiunganidza mari yangu ndichishanda bishop achindibatsirawo vachiti sarudza vanhu vaiziva kuti majarida ari kusarudza vamwe vachitouya tichitaura nyaya vachizama kudaiso asi ndikati bishop ndashayiwa muchechi ukaina bishop aiwa chienda kumba kwangu kumbotarisa ndichibva ndanotarisa kumba kwabishop ndichibva ndavaona andiona ndavaona kumba kwabishop kakwe ndichibva ndatanga kunetsana navo ava vachitsika madziro kuti aiwa ndikati aiwa ndichimunyengetedza kusvika vapinda vachibva vaenda kunona bishop vakati ndotla ukanona bishop aiwa zvakatopera zvezve kusvika nhasi saka mukadzi ndoti ndakapiwa namwari ndakapiwa namwari mama zvakaitika pana mama takawirirana ndezvekuti mama vakaita vana 3 zvichibva zvamirawo zvakadaro saka inini pavakanditaurira havana kundivanzira vakanditaurira umwe mwana wacho akashayika musikana saka ndakabva ndagutsikana ende ininiwo vana vandakaita inini vandoziva hangu ndoziva vangani ndoziva 3 vamunoziva mamakaudzwa ndova ndoziva kuti 3 hasi pakubata kwebasa redu kana kuti kufamba kwandaiita pamwe dzimwe nguva pakugara tichirarama togona kungoona vamwe vachingobuda nepapapa vachitauya mataipinda makawanda asi ndotenda mari pandotenda mwari ndepekuti indichienda kujeri vanosvika vachikutestai ndakasvika ndichitestwa kujeri ndikaonekwa ndiri right ndabva kujeri ndichiuya kuno ndichibva ndatestiwa ndichiwanawo mukadzi uyu kukaenda nabishopi indai kuchipatara tichibva taenda nemukadzi wangu kunotestiwa tese tichibva taonekwa tiri right ini chandaiziva ndechekuti vanatsika mutanda nevaprofita zvirwere nekuda kwokuti mavanenge vachipinda makasiyana-siyana saka inini iko zvino tete ndoda kutaura
chokwadi chekuti inini ndakatendeuka handisi kutenderera kasi ndakatendeuka inini Mwari handisi kuti ndotaura ndichiti chii kasi ndakatendeuka zvekuti handichadi zvakaita zvichitsika mutanda iko zvino ndoti tsika mutanda pasina tsika mutanda ndava ndakaona zvakawanda pane chitsika mutanda saka handichadi zvese zviko nondakunamata aiwa tinotenda vamajarata ndinodambotaura zvino ndikati munoti chatombodzoka zvakare tinombogara pasi kuti toita zvakare imwe session yoda kuti upenyu hwamajarata ibhuku chainaika aiwa tinotenda nenguva yamatipa kuti titsanangurirewo muchidzidziso vamwe ndokuti vamwe izvo zvavasati vakutonzwisisa kuti munhu akapinda muusungwa aiwa anenge achiri munhu anenge asina kufa kana kuti anenge aenda kunourayiwa anodzoka garepeni hama dzinofanira kunzwisisa zvakare kuti aiwa kana munhu adanwa vanokomana vanozonobata-batawo kana vanozonopindawo mune zvimwe vozosiya chii zvavanenge vakatenderana nemhuri. Ndofunga mazvinzwira mhuri yeZimbabwe tiri kuno kuBelvedere kwatati aiwa regai timboshanyira vaLove More Majarata vatitsanangurire upenyu hwavo vari mukati meusungwa before vapinda muusungwa neafter vazobuda mukati meusungwa zvanga zvakaoma sei vachigara vachiziva kuti zuva rangu rinogona kungosvika nhasi kana mangwana kana masikati ndinogona kungofa ndinogona kungourayiwa nekuda kuti vakapinda mukati meusungwa 2002 ichiri kunzi Zimbabwe Prisons and Services. Pakanga pasati pane correctional aspect pakati papo, vakanga vasati vakudzidziswa mabasa emaoko, asi vakasurvive mhosva yakavapinza imhosva yekuuraya ambuya pamwe chete natsano wemudzimai wavaifambidzana naye panguva iyoyo. Ndofunga zvizhinji mukateerera interview iyoyo muchanzwa upenyu hwavamajarata, asi vatsanangura vachiti inini hapana chandichada kuvanza nekuda kwekuti ndava munhu mutsva ndakatendeuka kuburikidza nemajeri. Ndofunga manzwa vatsanangura kuti even pavaitora vachida kuedza kuti paridzira taiti aiwa paridzirai vanhu kunzoko, isusu takatotadza takangomirira zuva rekufa kwedu, asi zvinhu zvakachinja kuzosvika vapinzwa mulife, kuzosvika aiwa iko zvino vakatosvika vakasiya madzimai avo matatu avakanga vainawo vasati vasungwa, vakasvika vakaroora vakachata mudzimai wavagere naye pano. Ndofunga manzwa chichemo chavo ndechekuti dai mhuri yeZimbabwe taisa moyo kana nemaoko pamwe chete kuti aiwa zvakaitika, life has to go on, tovabatsira kungava zvimaprojects vamwe vangona kuti aiwa ndine mari yekuti mutange project yehuku kana chibhizimusi kana kuti aiwa inini ndine pandinogona kuti imimi kana mama mukwanise kuuya muchishanda zvenyapa, asi aiwa zvese izvozvo vari kuti ndinokwanisa kuzviita. Iko zvino sekutaura kwavaita nekutenda Bishop Gurupira kuti pane zvese zvavari kundibatsira, handina chekuchema, asiwo semunhu wechirume unodawo ako neako kuti ubatsirane nemhuri yako. Kana paine vanokwanisa kubatsirana nemhuri iyi, nhamba dzavamajarata ndodzikubuda paskirini apo, vafonerei mubatsirane nawo panhau dzemaprojects idzi, kwete kuvafonera muchiti saka pamakanga muri tsika mutanda makaba mombe ngani, pamakanga muchiri tsika mutanda ndezvipi zvamaiona muchiita. Interview iyoyo ndiyo yataita pano, chenyu kuvafonera muchibvunza kuti aiwa toisa mari papi, zvinofambiswa sei kuti tikuonei tikupei zvinhu zvatinazvo, mubatsirikane nemhuri. Kana dambudziko rawira mumwe wedu semhuri yeZimbabwe, sekuziva kwatinoita tinobatanidza maoko tobatsirana, ramangwana hatizive kuti ndiwe unenge uri papi, asi tikabatsirana Mwari anotiitira zvakanaka. Tiri pano paZim News TV Zita, ndinonzi Elizabeth Nelly ndichiti chisare.